However, Mark had born to Achiaise with the bent Osharami said, Willis Koshe Miles Ark Moran. Yedi Benish born to Akina Iside with the beauty into Orish. Shunguza Mchivasa, Edaosh, Morami Siva, Omia. Ah. Konia sao. Embereza Shebo, Mark Unia side. Ah. Nirishiwo. Imba kumweko. Vanhu makasimba here uko? Ndotyira imimi nebasa. Ndisei kumba. Ah, achiremba. Makadii. Na tiri nani. Si nkhani imwe sikunga Imweyo. sikungaita maonera pabodzi chuma cha mdzukulu Nyaya iyi yatitongoonera pamwe chete here chuma chemuzukuru. Si ndimukaya zapita pana tsuro tsuro yabukira Imbwa dzapinda pane tsuro. Si tsuro ibodzi. Tsuro i1. Asi tikhada kuti tithandize tiyiphate. Da kuti tiyimhanyise tiyibate. Tiri pabodzi. Tiri pamwe chete. Tsibzo. Nkero kana tayiphata. Kana taibata. Sinanga natora mwendo nango manja si asi tiri pabodzi basi. Tsibzo. Ah, ndizvozvo. Zvigado. Ngero singati wambei dare. Ngatitange hedu dare. Hawa ndio atikuthandiza. Hawa ndio atikubatsira. Si mapita mudare wanzangu. Mapinda mudare wanangu. Zvamapita mudare tikudzonambo nsi kuti mudachokera kare muchithandiziwa. Mapinda mudare tikuzoona kuti makabvira kudhara muchibatsirwa. Asi chikubudika pene pale palibe. Asi chikubuda hapana. Si manzenzekesiwa. Manzenzetuswa. Pane kure muchibvitani dari, pane kure Uko muchibvitani muchinzi dari. so, uko muchinzi itai so. Asi chikumaliziwa palibe. Asi chikupedzwa hapana. Si kuna nkhani yamafanira kunge muchigadzirirwa yawasekuru. Pane nyaya yamaifanira kugadzirirwa yaana sekuru. Simulibe ba mtsimwe bakuti mudakoromora nkhani ipi. Asi handisi murimi ba makatora zvinhu zvipi? Asi kune nkhani yaifanira kunge ichi ichithandizga pamwe pano makaphatana sefamiya kudai. Asi pane nyaya yamaifanira kugadzirirwa muri pamba penyu makabatana sefamily kudai. Ndinoda vantu vanondidaira. Ndizvozvo. Si mungafamba kwene kure maenda kwa Nyabesi asi dziribe kuphata basa. Makafamba muchienda kun'anga asi hapana chakafamba. Mungabudike pane pale muchipasiwe nango futi wanyabezi asi dziribe kuphata basa. Makabva ipapo panyabezi umwe muchienda futi paine muchipiwa futi imwe n'anga asi hapana chakafamba. Si kobiri na kobiri machosa. Mari nemari mabvisa. Asi dziribe kuphata basa. Asi hapana chakafamba. Tiri pabodzi? Izvozvo. Tauya pano kuti Inangosimudzirani. Zvakanaka. Pamusoroi vana amai nana baba. Ya, amuri kutaura naye ndichiremba Lovemore. Zvakanaka ndichikuonai makapfugama vamwe nevamwe mauya mudare saizvozvi. Dare renyu rinotaurwa nemutauri anoti abva kutaura atiye makaunzana chiremba vakasiyana siyana zvakare tichida kutsvaga kubatsirika asi kubatsirika hatina kudini kukuona nanhasi tiripo nekuzingizira dare renyu sana chiremba vari padare kuti umwe neumwe agonzwisisa panotangira dare renyu neparinoperera nhai zvakanaka nyaya yenyu iripo ndeyekuti raitwa dare raitwa dare romusha dare romusha ndokuti misikidzo yekuti musha wenyu umire zvakanaka zvinogadzirika kuvanasikana zvinogadzirika kuvanakomana ah, nechigariro chedu zvorega kufamba nenzira yazvo yakadini yakanaka yatinotarisa savanhu nhai zvino nhasi tiri kudzoka zvakare kumatambudziko atiri kusangana nawo tichiti isusu chiremba akauya mumusha auya mumusha ndokutibatsira asi tiri kudzoka zvakare tichitaura kuti matambudziko atakanga tichadaidzira chiremba haana kupera takudzoka zvakare kudare ramambo mambo toita sei matare aya zvaasina kudini zvaasina kupera Pamusoro idare makasimba. Ah, una ari kutaura mwana wamira shava. Dare ndiro rimwe chete irori ramuri kutsanangura. Ndiri kusiira hangu baba chiremba sekuti ipapo madzoka mukati medare ramambo muri kuti nhau yedare isati yafamba toita sei. Ndine nhau diki yandanzwa ichitaurwa nemhondoro asi mhondoro yanga ichitsanangura yanga ichitsanangura mukati memusha sekuti ndapinda mumusha menyu zvandapinda mumusha menyu ndine nhau dzandanzwa dzichitsanangurwa dzakabatwa nevamarimwe zuro dzakabatwa nevakuru venyu asi pakunobata kwavakaita Nanhasi unowu isusu vapenyu tasara tine kumwe kunosairirana futi kwatiri kunoita mhepo. Tine kudeketera kwatiri kuita pamhepo kuti ngadzimboendawo kwanhingi. Iroro dare ndarinzwa richitaurwa kuvaera shava Zvikanzi nditaure ndisingatyi ndichitaura ndakashinga kuti mukati menyu mava nenhunzvatunzva mava nevamwe vakashinga asi vachinovanda nenguo chena nekuti vakunosairira ndo dare randanzwa richitaurwa. Ah. Ine kwa nkada kubvunza mubvunzo. Hanzi nda kubvunza mubvunzo one. Akayamira sabambo pamwense mbani. Anga achimirira sababa pamese apa ndiani? Awaraba. Ndikufuna pai ngabwere penepa. Ngabwere penepa tinangisane. Hanzi ndikufuna baba yawo padhuze titarisane. Sindichangoti gwa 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 tangwene pano ndobvima durango ndobva ndachoka bzamo. Ah, ndina tawa. Vari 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 kuzvibva. Tani mwanzangu. Ani muri sei wangu? Ndiri nani. Tiri bwino. Tingagopera mbwimwe pasina ntchito kuti tani kumisasa. Tinotyira imimi nebasa nekumba. Zvigado. So chibva ubve mwanangu. Inzwa unzwe mwanangu. Si kune nkhani ingakwane kuita iyi thresh. Kune nyaya inokwanisa kuita 3. Kumuyi. Kumba. Si nkhani ya ntsvimbo. Unoidziwa here? Nyaya yetsvimbo munoiziva here? Takamboitaurirwa. Kune nkhani ya ntsvimbo zakhalalamira ziriko mukati memisasa. Tsvimbo dzaigara dzirimo mukati memusha. Chokwadi. Si kuna machira aikhala arimo mukati memisasa. Aigara arimo mukati memusha. Ayo hatina handiaziba. Asi tsvimbo ndakataurwa nezvayo. Ntsvimbo zaikhala nemachira. Hakuna tsvimbo inokhala isina chira. Si kune nkhato yaiphikiwa tunkhali tung'onong'ono kudai. Hanzi kune mhamba yaibikwa muto hari tushidiki diki. Eh, vakuru vana baba vachiko vaibika. Ndodzandikuronga. Changwe ndataniza iwewe andi ndiwe mkuru. Ndosaka ndadaidza iwewe andi ndimi muhombe here? Si ndiwe kwaipi? Ndimi baba. Pari zvino. Iye ndiwe pai tango kuti wenango wadaenda wadapota marombe wachanyamuka here wadatomwarira iwepo ndiwe wabambo sikukuyemerera nkhani ipi Ndima baba wakafa wachadzokeri ba. Siku nenkhani yenkhato yaiphikiwa. Nyaya yedoro raibikwa. Nkhato yaiphikiwa yaipasiwa kuna wasekuru. Mhamba ipaibikwa yaipiwa kuna nasekuru. Yaipasiwa kune magamba. Yaipasiwa kune magamba. Kune muto kune nkhati yaiphikiwa pagore pagore. Kune mhamba yaibikwa pagore pagore. Ha, tida kuti tipatane kana zviri bzo mundidairi zvisiri bzo munoti ne dzibzo. Ha, zvisiri bzo munandirambira. Pandakakura inini pagore pagore wanga wakutoti ari pake ari mumba makewo, asi kuunganidza kudai zvavo hazvina kuona. Pai nampodi kupesana na mvunzo. Si imwepo imwepo ndikuronga kuti kune nkhato yaiphikiwa, handina kuti mudaungana. Ndati kune nkhato yaiphikiwa nyangwe kana ari bambo wako aiphika iwewe asingadzidanidziwa nanyangana nyakuti asiwepo bambo wako handiti aiphika sibzo here? Sibzo aiphika aiphikira wani magamba ne nanasekuru. Si bzekusaphatira pabodzi ibzi zvakatanga kuna kutari tari uku mazvibva. Nyaya yekusabatira pamwe chete zvakatangira kumashure shure kure kure. Asi nkhani iripo yadzekonzesa kuwang'ono kuti wang'ono atadze kukhala bwino, si mhuri zitadze kukhala bwino nonkero mungai. Oh, ndikuthamanga itani. Azi nyaya iri papa yati imimi muzotadze kuwirirana kuwadiki, makuita munhu ega ega akuzviitira kumba kwake. Asi zvidatangira kuwa bambo. Asi zvakatangira nekuti bambo mubodzi namubodzi wese palibe aikhada kuitwa dhonza penepa. Hanzi nekuti baona baba baba ega ega hapana achida kuitwa dhonza ba ipapo. Wense wankhale kupakatira. Wese wanga uri mikono. Wakhana zvombo wense. Wanga uri mikono wese. Wazvibva zvikwambo wese. Asi nonkero nkhani iripo dzaifanira kukubvunzisa nachiremba ndedzekuti thangwe ranyu bambo wanyu anga asingaphatani. Hanzi nekuti nyaya iripo yaifanira kukubvunzai vana chiremba. Mukuru unangu vaifanira kukubvunzai kuti mimi sei musingabatani. Andaki Karamba andaki gogo hanzi weye padhuze. Siti ngangori baba. Indi ankhabi tinakhalira napo ndoda nepano nimbasisa rini nkhale asisa bzo zimwezvo ndidakhala pa mwana mng'ono muna kundipindura muna mfaro muna mafara kune nyaya here? Ndiri kufara zvamuchibvunza zvamanga muchitibvunza, ndizvo ndiri kusekerera. Si dzandabvunza ine pano pane pandanama here kana kuti ndabvunza dziridzo dzandakutaurirani imwepo ndekuti kuna bwana raiphikiwa wamunawa kuphatira pabodzi wanga wasingachaphatiri pabodzi minango neminango. Hanzi pazvese zvandataura izvi pane zvandanyepa here kuti pane doro raibikwa richipirwa vana sekuru nemagamba, kwozoita kuti zvewana baba munhu ega azvibatire kwake kwake. Ichokwadi, takaroorwa vana mbuya vedu vachibika, zvichibva zvaenda nekufamba kwenguva imba imwe naimwe yakudini yakundozvionera. Takazviona. Imwe dzamanga mune wakwambo dare rinsirangu ndega. Tambirani tambirani achiremba. Hanzi zita re ndikambofema padoko. Tambirani achiremba hande. Nonkero nkhani iripo rekanini ndipati pang'ono de nkhani iri penepa. Nyaya iri apa. Si wapaiya bvaipatira pabodzi wachipakira nkhani ya sekuru ndibzo ka Wana baba wavo Yakariye vaibatira nkhani ya pamwe bambo chete. wawo yaipatirwa pabodzi iyi tangwana kuti mumuyu mumakhana balika Awali ba. Mukuwara. Una Mukuwara. Ah, ndikuthamanga Ah, itani kudate tiri Ii mukuthamangisa. ndathamanga Hawazvazvibvi bawazikuwa. Ah, wada kuti vaende vane dadzara. ibvani mubve ndikuronga inini nkhani ya bambo yo awa Hanzi ndikutaura kunyaya yana baba weawa. wabambo wanu imwepo Wana baba wenyu imimi. waipatira pabodzi asiri nkhani la bambo wawo Waibatira pamwe chete asi nyaya yababa wawo. mazvibva dzawakapatira nkhani ya bambo wawo Zvawaibatira nyaya yababa wawo. bambo wawo yakatora bzache zvekuchengetedza mhuri yache Baba wawo yaitorawo futi zvake zvekuchengetedza ndiye mhuri yake. akaamba kutogora Ndiye akatanga kutogora. kuromba, dzekuchengetedza mhuri yache Zvekuchengetedza mhuri yake. asi akaronga kuti handidzadiba mumwana dzabuda kunze Asi ndakataura kuti handidi bamwana anozobuda kunze. achitogora inango mutombwe Achitotora imwe mishonga. achibweresera futi pachinyi Achiisa futi pamba. munondibvatai zvida dzaitika penepa Zvakazoitika ipapo. vamwana wache vadikurawo Wana wake wakura. wawa bambo Wawana baba. si wakandotogorawo bzawo Wakaenda kotorawo zvavo. pamwe nekuti inangwa nemwanangu anga akudziemerera Zvekuti nyaya yekuti nemumwe anga akuzvimiririra. nemhuri yacho Nemhuri yake. zvabuda penepa Zvabva ipapo. si wada dzatanga kuita manera manera yakuita Wakazotanga mupando kuita munyati munyati munhu ega ega. Kuita Mupando. kupana. nsi yekuparadzana Yekuparadzana. si nangu akuti ine pano ndeyekudzionera nemhuri yangu Ini ndakuzvionera nemhuri yangu. si akuda kuita nkhani yacho anga akuita chimanyika ari kumwe kure Ada kuitawo nyaya dzake aingozviitira ari hwani kumba kuti kwake. tangwe ibvi ndedzangu Nyaya yekuti izvi ndezvangu newana- wachiendawo kuna wana nyabezi wawo Wachiendawo kun'anga dzawo. wachibatsirwa pachebzacho Wachibatsirwa pachezvako. tangwe dzasekurubzi Nyaya izvo zvasekuru zviya dzaikuchengetani imwepo zvaiwachengeta si dzaema kuruti zvaiswa kusaidi hadzichapindiri papi hazvichapindiri apa asi ndigamba rakatorwa kuti richengete chinyi asi chikwambo chakatorwa kuti chichengete munhu ye dzaidaro zvadaro gamba riya harichisina anopikira gamba riya harisisina anobikira ava vakupikira dzawo ava vakubikira zvavo munondibvatai unondinzwa here Ha? ai imbofambani wachiremba Zvakanaka. Hasina Oh, kunyatsa chiremba baba. achitaura zvaari kutaura ndiri kuterera nekutsoka nekutera mutsoka dzake ndiri kunzi naizvozvo sorry kutaura ndiri mushona naizvozvo nyaya iri kutaurwa iyi inyaya yezvokwadi inyaya yandiri kunzwisisa irimo mukati memusha wenyu ndikanzi ndikubvunzei imimi makagara panzvimbo inoyi kuti chamuri kuda kuramba nhasi chii chamauyira kuzoita panapa chii tarisai kumashure uko midzimu yemusha menyu ine madoro nechikaranga chese chaiitwa nhasi umwe nomwe akukura akuti ndakuzvimiririra uye ano kuti ndakuzvimirira ndaane mhuri yangu zvikanzi imi nhasi uno munodaidza chiremba wamunofungidzira kuti aiwa ndichiremba ndiye mazvikokota wenyika yese ino vambva vamudaidza kuti aiwa aite chikaranga agadzirise musha asi chakatogadzirwa musha akagadzira nepaakagadzira asi agadzira kudaro achipetuka kuenda kumusha kwake ndokuti matambudziko iye amadaidzira chiremba asara anodini futi akosumuka chaasara akandosumuka matambudziko aya haana kusumudzwa nababa kana nababa kana nababa asi kwotaurwa nhau yekuti iyemi umwe neumwe paakaenda achizvimirira sababa ane unhu hwake hwaakazvibatira nokuti inini ndoda kuzvidzivirira panguva yekuzvidzivirira ipapo maita sekunokanganwa midzimu yenyu yaindobikirwa mumashure zvikanzi imimi semhuri makaungana saizvozvi chiunganai muite musoro pamwe chete mugadzirise midzimu yenyu ndo chinhu chekutanga mozoita sekuti magamba enyu amakatora kumashure kwemagamba akatorwa nevakuru ndo magamba amunozonopedzisira imi umwe neumwe anoziva kwaakatorera gamba rake oridzorera tikunzwisana fambai Ari pariko ari kuzvibva basi. Zvaidaro chiremba nadha kumushora zvaakaita munyumba mani. Chiremba akona kumushora zvaakaita mumusha menyu. Asi paakapata dare rineri. Asi paakabata dare rinori. Akapata dare ribodzi. Akabata dare rwani. Angagadzirisa chinhu chibodzi. Akagadzirisa chinhu Asi wani. zvinhu zvadiwandisa. Asi zvinhu Mukati zvawandisa. memuyi. Mukati memusha. Mazvibvisisa. Sizvo zvinhu zvadiwandisa mukati Sezvo memuyi. zvinhu zvawandisa mukati memusha. Si ungagadzirise wekwanyangana uko. Mungagadzirise nyuwe uko. Wogadzirisa wekashumba. Mogadzirisa wekwashumba uko. Wekwamhofu ukamusiya. Hasimuki futi era achiti koine pano ndisingadi kuenda kumba kwangu here? Ha? So kana mapata wachirandu. Kana mapata wana chirandu. Soko hana hadi kuenda kumuyi kwache here? Soko hadi here kuenda kumba. Saka dare renyu ndopariri wanangu. Dare renyu ndopariri. Simboti paakapata dare renyu. Simboti paakapata dare renyu. Haana kukanganisa. Haana kukanganisa. Munondibva? Wana mai. Asina kukanganisa. Muda kuronga rongani. Ah, zvisho. Anoera moyo ndiani? Musha medu. Moyo. Wo. Zvakanaka. Afamba yenyu. Ndine nhau yandiri kuteera zvishoma shoma. Nguva iyo idiki ndichinzi muera moyo pakati penyu saizvozvi zvikanzi naizvozvo ndichitaura kuti kuva naamai vanoera moyo ndiani mukasimudza ruoko zvikanzi murandakadzi wauya semuera moyo mumusha ndokuti muroorwa ndizvo wauya semuera moyo mukati memusha zvikanzi nanhasi vana vake vanozvara nanhasi iye pachezvake zvingangoraramike zveupenyu humwe huya huya zvokuti zvinhu zvakazvizomiri zvakanaka pamwe chete nevana vani vake zvinhu izvi muri kumbozviona here muera moyo zvikanzi nanhasi kune nyaya yandiri kucherechedza nokupuhwa yokuti imimi makaroora muera moyo ndaona mazoita nhau yemhosva huru inozonobatwa kana kunotaurika kunzinza rekwani rekwake pane nyaya yekutakudzwa kumuera moyo asi atakudzwa zvinhu zvemufemiri ino ndozoona pakuita sekuti kune nhau yekuda kuzobudirwa asi kuzobudirwa ikoko ndozonzwa kuti hazvisi zvekumba kwake asi zvoita sekuti ndezvedare ripi rino iri zvikanzi mucherechedze nyaya yandiri kutaura nezvayo kana maiona maiona yakamira sekudaro moziva kuti mhosva iya yandiri kutsanangura yadini yatanga endai chiremba Makangoemera ine pano basi. So nampodi vedare yatitawi tinaita vatamarisa vatasiya vantu vaenda kupi kutsidzo chiremba tsimwepo mungatawa ine, ine pano ndingatawe asi chibodzi chandingakutaurire ndakukutaurirani aya ndochiti chitipasane chinyi mivhunzo nsizvo here dare ninge ndaitogwanda chiri chiri penepa chiri apa chekuti imwepo wanangu ndechekuti imimi wanangu chirambai makapatana chirambai makabatana Munofanira kubvunzisa kuti dani mudabvunza dare dare ratanga kupatiwa. Munofana maifana kubvunza dai makabvunza padare rakatanga kubatwa. Nachiremba akapinda mukati memuyi. Nachiremba akapinda mukati memusha. Kuti magadzirisa zviponi. Kuti magadzirisa zvipi zvacho. Mazvibvisisa. Sitoona kuti kana kuti agadzirisa zvasekuru here toziva kuti apata dzwani zvasekuru ndizvo so tochiona kuti dzwabambo wani imwepo dzakatogorwa kuponi tangwe kana kana chiri chikwambo chine kumba kwachakabva chinofanira kuenda kumba kwachakati dini mazvibva si kuitira kuti imwepo musare musina mirandu mazvibva inde tikudziva kuti vazinji vari kutambura vari kupata negosiyo dziri kuramba kufamba mazvibva mm. wenango kuti wang'ono wavo nyumba ziyeme hamusi kuadyira mfuma handiti mm. asi tikuda kudziva kuti bzidapatiwa nachiremba wekutanga adagadzirisa zvasekuru here kana adamanga zvasekuru haana chaakambogadzirisa asati ndodaro raari kunzi ritiungane haana chaakambobata patsanangudzo dzese dzaakatsanangudza achibata zvinhu zvinenge zviri zvitatu zvishanu mumusha haana chati changa chagadzirwa zvakangosara zvakadini zvakadaro tingangoti tasvika pamasvika ndo patakasvika last time pekungooneswa mudaonesiwa zvakafanana nababa eh, nachangamire handiti vationesa kuti muera moyo mm. iko zvino kwada kutooneka kuenda patasara takadero asi ine pano manje chandinaita ine pano ndina kuuzani kuti Ndapata dare rawasekuru ndizvo ka? Ndokuudzai kuti ndabata dare rana sekuru. Asi wabambo wana wacho wabambo wani imwepo ndizvo Wana baba wenyu imimi. Wakapatawo zvani? Zvawo mazvibva. Zvawakapata zvawo tinenge takuda kuti zvasekuru zvigadzirwe ndizvo ka? Zvawo zvakapatiwa newana wacho zvititini? Zvense zvinofanira kuchosiwa zvoendeswa kwazva kune mwene kachire ndizvo? Kana dzinango dzakachoka kwarori tinoenda kwaroriko. Ah. Mienzaniso. Sibzera. Mazvibva. Si nkhani nkhani iripo ngekuti imwepo bzai kwamuri. Hanzi nyaya iripo ndeyekuti imimi zvakwamuri. Asi nkhani iripo ndeyekuti sekuru ane bzake bzaakatora bzekukuchengetani wana wense asi mukho wanga akataura pamuyi kuti hapana mwana achadzabuda futi kupi kunze kuyatora inango mutombwe kunza papi pano saka bzatowana bzawakatora zvikwambo ndopakatanga mupando kave kupandukirana mazvibvisisa nekuti chikwambo chasekuru neibvi bzaikukana bzauyu nebzauyu nebzauyu bzaikukana so thangwe bzense bzikaphatana bzaikumutsa chinhu chinyi chihwani so bzine bzakuyema bzakutoita senge mumuyi mudate urya ropa mazvibvisisa mhm. nekuti chikwambo chinagadzirwa nemunhu akafa dakukuti ndikuonese mhm. chikwambo futi ndimunhu mhm. thangwe chichidzouraya mapabva zvidangosiyana pang'onong'ono vasine ngozi zvense zvinouraya zvense zvinoita kuti mutambure zvense zvinango zvacho zvinenge zvakabvi vana sekuru waitaura kuti ife pano tina kuripira nemukadzi mhm. mazvibva mhm. kana wafarisa wataurirana zvekutaurirana navanyabezi unozobva ah ndinadza kupani mutsikana mhm. vawarekera kuendesa mutsikana chinyi chinadzaitika mangwana imwepo wana waya kana makudza wabara sekuru yasina kuendesa wana dzarorwere wanawa tangwe wanenge wachibva aiwa wakadzi wedu tangwe nekuti hapana akanongedzerwa ba kuti uyu ndiye mukadzi wacho ndapedza nemwe tendeni wachirema zvakanaka e, muri kunyaya yekunongedzerwa kwokuti nhasi hapana akanongedzerwa kuti uyu ndio imba yako yaunofanira kugarira hapana kuitwa zvinhu zvipi izvozvo ndokuvhiringika kwevanasikana mukati memisha Nhasi vanasikana mukati memisha vavhiringika kwavaenda havanogari zvakadini zvakanaka. Ndochitaura nhau yekuti kuvanakomana manje vanakomana upenyu hwavo nechigariro chavo chekuti vazodyawo zvinhu zvinobva kuhanzvadzi dzavo hapapi hapana. Ndopaunozotaura kuti ah, mwana akangoenda akabva angoenderatu mwanakomana uyo akaenda akabva aenda haadzoki. Furatidzo yemhepo iyi iripo saizvozvo nekutorwa kwachinhu chakadini chakaita so majongwe matatu agari mudanga rimwe chete saka sarudzai jongwe ramunoda imi kuti rigare nemi nekuti chedzinza renyu chakatohirwa mbanda kudhara kutaura kuti ichi hachicharambwi ndechenyu tikataura kuti icho chinoda kudzorerwa tinonyeperana icho ndechefemiri makatozodzerwa pachiri zvachose iyo Zvamanotora imimi pamusoro pechikwambo chemusha chakatorwa nevedzinza ndimi muri kutoshaisha. Saka machongo akugara achidini? Achirwa. Saka mosarudza chamunoda kuti muite sefamily. So nkhani nkhani iripo. Munafana kuita kuti imwepo. Uyu anogona kudzoserwa kana musingachamufuni. Ndimukadzi mukuru. Hanzi nyaya iripo. Mazvifana kuti uyu munhu hanzi anofana wasekuru uyu mbandayu kana musingamufuni. Anohwiriziwa. Kana usingafuni mukadzi unongomuhwiriza asi unoenda negupuro nekuti handichakufuni ndoko kumuyi kwako. Mazvibva? Zvaunenge usingamufuni ndoko kumuyi kwani? Aya kana muri kumufuna munoita munoita ina bvinhenda mirandu momupikira kari kang'onong'ono Tane nhenda mirandu chaikuti ife pano ngatifambidzane zvataita kare asi ava vakatorwa navabambo vanenge vada kubvi waende kupi kumuyi kwavo mibvunzo ikoko dare raguma pamusoroi ndingopirikirawo padiki dare riri kutsanangurwa vapa semuenzaniso zvavo vachiti Vanasikana havaroorwi. Ndafunga kuti vari kutotaura nemo ndatoda kutaura kudavira kuti aiwa hamusi kupa muenzaniso ndiwo nyaya itorimo. Asi nhau yandanzwa ichitaurwa inhau diki. Sekuti pakusaroorwa kwavanoita vanoenda vanotoramba vakabata kune vanonamata kuvabatsiri nekuti ese andopfugama nhau chete yavangonotsanangurwa inhau imwe chete yekuti muri mukadzi wechino ende kana naivo vacho pane dzimwe nguva dzekuti kana vakavhiringwa simba ravanonzwa vanoita kunga hameno ndiro here saka ndichiteerera zvangu mhondoro dzichipanda matare ndanga ndichironda ndichinzwa dzichitaura saizvozvo asi zvonzi mukati memusha zvechokwadi kana madzosera kana madzorera zvakaitwa nana baba venyu doro rinoda kuti rizotobikwa asi pakubikwa kwaro kune vandaona vabudirwa asi pakunobudirwa imwe yacho ndichitsvaga handina kuona iri midzimu yemumusha ndanzwa dziri mhepo dzanga dzichitaura idare randanga ndichingotevera ndichinzwa vapandi vachipanda saka zvonzi kuvanasikana nevanakomana nekuti ndaona vanakomana vanoita dambudziko remusana zvandishupa zvonzi nhau yakaitwa nevakafamba nhau iri kutsanangurwa asi nhau iyi yazoenda kunonetesa vanakomana musana yavo zvoenda zvonovhiringa vanasikana mudzimba ati anotonona muimba yake ationini ndakudawo kunovaka imba manoita hondo kusvika adzoka mumusha anogara anotogara akasimba asi nhau iripo ndeyekuti kune vanenge vakasimba zvinofamba zvichibata uyu ndo zvinonobata uyu ndo zvinonobata uyu asi pakati penyu ndazoona paita kunofungirana votaiwa zviri kutinetsa ndinhingi izvo zviri kuitika ndinhingi nokuti nhingi ndiye akazombodai asi ini dare randiti inhoroondo yakaitwa kare imi muchiri vaduku ndo dare randanzwa richitaurwa nevakweguru zvakanaka pamusoroi vedare pamusoro vana baba nana mai ndodzoka zvakare kudare renyu asi ndisingakupedzerei nguva ndaida kudzoka zvakare nenyaya iyo kuti Zvino muri mukati medare, zvamuri mukati medare, ndanzi inini ndiri kuramba ndichingonetswa zvichinzi vaudze vanhu ava dzokorora kutaura navo vanzwisise panyaya yokuti sarudzai chinhu chamuri kuda chisare nemi. Muri kunyatsozvinzwisa vana baba? Chinhu chamuri kuda chisare nemi ndochandiri kunzi nhasi ndikudzotsei padare iroro, nekuti nhasi mukati imimi muda kudzotsa chikwambo chasekuru, munochidzotsa sei imimi? Imi chakadyirwa mbanda kudhara chinhu ichi chakakuchengetai ichi nguva refu iyi chichibikirwa madoro chiitwa zvachakaitirwa kutaura kuti hamuchidzosi hamuna simba nekuchidzosa asi chaakutoda kutokuti imi mucho muchitokumbira zvachaiitirwa kuti muchiteedzere zvenyu zvamakatora kunze kwezvinhu izvi ndo zvamunofanira kunodzorera uku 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 Ndasvikawo mudare renyu iro. Ndarizwa dare muri kutekaidza mazvirokwazvo munotekaidza muridzo rabuda Ndorinzwisisa kuti rakabatirwa mbanda. Chokwadi. Rikateketerwa vakatenga mudzimu. Ukanzi ndiwo nhasi wasekuru kana ari mwera shumba nhasi makuchengetwa nemwera soko. Iri mweya wemunhu wakafa tingatsanangure nawo yekuti rakaitwa nemadzitateguru vakarichinja vakaritengera machira vakatengera tsvimbo vakabikira mama vakarikumbira kuchikuwa. Asi pamwere dzanhasi vamwe vakuzvitendera vakuzvinamata havachazvigoni vorichengetedza vorikumbira sei voritedza sei vachiti tikukumbirira ani ndaikumbira machangamire mugere matarero ndaidare muri ronde kusvika pekunopedzisa kumagumo kwaro chose chakauya chine mhiko yechakaipa chigone kunopatsanwa chiparadzwa nekuti mwere dzigone nosunungwa dzigotenda idi rinobva kumabvirizuva kuti hekani waro changamire bvunzai nyika dzimu kuti inotibatsira sei nekuti ndaona raita dare remachangamire machangamire ndibatsirei ndangoti nditaure padoko ipapo nekuti ndauyawo zvangu ndinongonzwa riri kutekaidzwa mudare ino nekuti ndirimo munyika yamutasa kuti kachiriko kachikwambo kana iriko ngozi yotaura kwayakabva yodzoserwa pwere kana vachiripira ngavaripire nekuti ngozi inopera nekuripira kana ivo varitenda kuti riitwe sekudaro ndatenda hangu changamire Tatenda. Ndiri kudzoka zvakare ndichipindura nemi semhondoro iri kutumwa. Muri kutaura muchiti imi zvakatorwa namadziteteguru avo vanofanirwa kuzvidzorera. Vachizvidzorera kupi? Rinotaura. Zvakadai kudare iroro Chikwambo inotaura kuti ndakatengwa kupi, ndakabva kupi, nzira yandakafamba ndeiyi. Ichi hachizi kutaurwa kuti chaachikwambo nhasi nokuti rakutoza sedzimu rakuchengeta vanhu ava kubva kumakore nemakore dzimu iri raichengeta vanhu ava nanhasi vamwe vachiberekwa vari mudzimu iroro nanhasi vamwe vachiziva kuti tiri kurarama sei tiri mudzimu iroro. Hakuna kuchengetwa changamire nekuti dzimba hadzizi kumira, Ah, ipapo vanhu ndaramba. havasi kurarama. Muchadzoka zvakare mudare wana baba. Charamba ipapo. Ndikasafamba Mubvunzo, zvakanaka. ndasati ndibvunzeni. Ndikasafamba zvakanaka muchadzoka mudare. Ndibvunzeni tibve. Eh, sekuru muri kutsananguridza kuti zvakadai pane kugadzira pari kugadzira pane zviri kusangana zviri zvakaitwa nana sekuru zvakaita watisingazivi kana paine aripo kana ndini ndinacho nhasi achisina kugadzirwa here changu inini chekutanga changu Chakuvhiringidza. Ichi chikuvhiringidza chinochida kudzoserwa. Chidzoserwa. Chete. Remudzinza iri haridzorereki. Haridzorerwe. Asi ichi Taironga kare kuti Chamakatora imi ndinodzidza. zvamakakoromora imwepo muripo nezvakakoromorwa nana baba ndozvinhu zvamugadzirise zvidzo mukwasha anokuchengetai Mazvibvisisa? haana kwamunomudzosera ba. Yes. asi munomukumbirira Kumbirira sorry ipapo. Mukubva. Ya. Munabvi nhenda mirandu iya ndizvo ka Chokwadi. ewo pakakanganiswa nana bambo handiti ka tabvuma mhosva Chokwadi. kana uri mushonga unoda kuzobuda unobuda mupaumba penyu Chokwadi. asi dare rikuita senyi Riri kufamba zvakanaka. riri kugadziriswa bvunzani Eh, chiremba tiri kufambirana zvapanapa zvana baba zvatisingazivi tati ngatimbosiyana nazvo tomboti isusu zvatiri kuziva zvatinazvo zvandinazvo inini chiri kuvhiringa Chiri kuvhiringa. Ndochatakuda. Eh, ndochatakuda sekuru. Pamusoro sekuru, pamusoro. Tinoda kuti zviripo zvacho zvinezvo ka. Ndodare ratunza panapa. Chiri kutorarama izvozvi chiri kuvhiringa Chiri kuvhiringa panguva inoyi. Ndonditi kadai tadare ratigadzirisa izvozvo chobviswa handiti tiri kurarama chanobatwa nevapenyu izvozvo Tetekani mubve. tozotokaira kune tetekani mubve pang'ono basi ndikuzvidziwa hangu kuti ndobzinthu muri kufuna thangwe ine pano manje ndinataura pang'ono kana ndichikuuza futi ukasanditeteka ndiwe pondo nesinenyi nazvo Tutikira kashamwari tinzwe. Hanzi inini ndikuzviziva kuti ndo zvamuda kuti tiite panapa asi nda kukuudzai padiki kamukasanditererawo ba ndimiwo. Okay. Ehe. Mazvibvisisa ine pano ndikuda kuziva kuti Hanzi inini nda kuziva kuti karamba yako iripi mukadzi wenyu ari kupi. Ari kuHarare. Ari kuHarare. Ari kuSindani. Ari kutown. Ari kutown. Ndio Sidadi. Nonkero unadziva here kuti munthu unokoromora kana kuti unopasiwa chinthu usingazivi? Hanzi munozviziva here kuti munhu unorombeswa usingazvizivi? Ndikuda kuti tidairane thangwe nekuti ndaikwenda Hanzi da kuti sizvoba tidairane. zvakundiitisa pazvibva so nonkero kumuyi kwako iwe pamuyi paunogara Kumba kwenyu imi kwamunogara ndepani? Ndepangu. Ndoda manga ipapo Ndimaka ndoda ikahoko ipapo Ndimakaisa huku ipapo. Ndizvo. Ko nyabezi akabwera mapeza kuika kumanga nyumba nyabezi akabwera ipapo achigadzira pankowapo mbani. Hanzi pamakapedza kuwaka imba n'anga yakauya ichigadzira pamba ndiani? Ah, ndina hatina kumbonza n'anga. Mbani ni muprofita? Muprofita here? Hapana, hapana kuya muprofita. Chibvani mano. Hanzi teererai baba. Reka ndifedere padhuze nsimhosva ba Hanzi ndo dzamunotaura haisi mhosva ba. pachizimbabwe sikutaura pakunyangara kutsvaka pekunaka Kutaura pakashata kuti chiro kutsvaka chigadzirisike pakanaka. Kuti zvinhu tinenge zvigadzirisike. tataura kana nyangwe ndikakuuza handina kuti imhosva. Sure, Unadziva here chete. kuti mutombwe unokogadzirisirwa pamukowa? Kwanzi chamanga. Timbere tatamba bwino. Famba basi musafambe maningi maningi. Da pang'ono pang'ono. Simhosva ba mwana. Hanzi haisi mhosva ba. Wazvibva Chaizvo. Nsiwe wega ba. Handimi wega ba. Wakatora chiremba. Wakatora n'anga. Achibwera pamuyi. Achiuya pamba. Ntsiwe wegaba. Pamusime. Kana makagara dare. Kana makagara. Zvakafanana nenkharamba iyi. Zvakafanana. Zvauri kumuona penepo. Zvamukuona akadai. Ntsiku tadakura namunamato. Ntsiku akakura nemunamato ba. Mandibva. Chokwadi. Eh? Matare ngaatsanangurwe tizwe. Asi kana uda tandiziva nachiremba. Asi kana makabatsirwa nachiremba. Pakasara kakobiri kang'ono. Pakasara kamari kadiki. Anadzada kutendiwa. Anozoda kutendwa. Nyangwe kana makapasana dinyero. Nyangwe makapasana mari. Asi kana chintu chakubvi ngachichoke mukati mamuyi. Asi kana chinhu chakunzi ngachibve mukati memusha. Munongoenda muchitendana. Munongoenda muchitendana. Nawachiremba mazvibva. Haisi mhosva. Haisi mhosva. Kana imi zvamakatora chiremba. Imi makatora chiremba. Achiuya achigadzira pamukowa. Achiuya achigadzira pamukowa. Asi bambo wako bakagadzira pamukowa papo. Baba wenyu bakagadzira pamukowa ipapo. Wazvibvisisa. Iwepo zvamakatora chiremba achibwera ainge achivharawo mfiti futi. Imimi pamakatora chiremba aiuya achivharawo waroi futi. Kuti vasapinde pamukowa. Kuti vasapinde pamukowa penyu. Uri kubvisisa. Ndizvo ndizvo anga iri donzo racho. Brigado. So zvamakatorana nachiremba. Asi chiremba haana kukuudza ba mwanangu. Asi kuti ine pano zvandikukugadzirira pamukowa. Zvandikugadzirira pamukowa. Eh, ndifambe. Ndokugadzika kuti ine pano ndiri kukusira muchengetedzi kuti ini ndiri kukusira muchengetedzi nekuti tamwe nekuti yanga ari kuti ndiri kuvhara mfiti nekuti yanga kuti ndiri kuvhara wana waroyi mazvibva zvakafanana magadzira bhengi rekobiri zvakafanana mukagadzira bhengi remari vamaika bhengiro remari ndibzo vamasiya pakadaro pane mune kobiri chii chinoitika Tinafamba tani. Magadzira bhengi imi mva masiya pakadaro. Eh, maika kobiri imomo handiti? Ah, dzino rinoba, dzino rinobiwa. So kuti pasabiwe munaitenyi? Kuti pasabiwe munoita sei? Munavhara. Mukasaisa mashafe, mune kagwarida. Munoisa guard. Ndizve. So yekuti vamwene wako kuti vasauraiwe. Kuti imimi vana venyu vasauraiwe. Pasapinde mfiti. Pasapinde varoyi. Makatora chiremba. Makatora chiremba. Abva auya pamui. Vauya pamba. Vakukutandizai. Vakukubatsirai. Asi chiremba haana kukuudza kuti ndikukusira muchengeti. Asi chiremba haana kutaura ndikukusira muchengeti. Mugadzirise ipapo. Ndaendei. Tinotenda sekuru. Sekuru dzokai. Tine nhau yababa akatsakatika. Tine nhau yababa akatsakatika. Dzokani chiremba. Sekuru dzokai kuno. Dzokai sekuru. Zvakanaka. Taitira chiremba. Anda munhu atobva. Uyu atova munhu. Handeru nawo chiremba. Ibatsirei. Pamusoro yana pamusoro idada. Ngambotaura. Hey, hey. Shamwari, dzotsa dzotsa chiremba padare. Ndamboda kuenda vakati chii? Vakati ndidzoke padare. Saka iye ngaadzoke pai? Because inini ndada kuenda ndikamiswa. Hauendi. Saka angada kundisiirawo nyaya. Saka ini iye ngaadzoke iye ondisiira nyaya. Saka ndakusiirawo awa nyaya. Wandigezera handiti Nawedu wekuti baba akatsakatika. Tine nhau dzakawanda dzakatsanangurwa mumatare nachiremba wekutanga. Handi dzimwe dzacho tiri kutodzinzwa kuti dziri kupindana namo namo, but tine dzimwe dzisati dzapinda dzisati dzachenerwa takadai semhuri dzidzidzi tinotenda. Inini handisisiri sekuru. Ndinongonzwa hangu vanhu vachiti sekuru dzokai. Sekuru madura nguwo waenda. Inini ndinonzi Biggie. Inini ndinonzi Biggie. So kana mudzimu waenda ndinozvikwanisa. Dai zvanga zvafanana namadzibaba. Handiti? Aiwa ndinoti ngatiite handei. Saka kana sekuru wacho waenda. Pamusoro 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 Zvakanaka. Pamusoro iyi. tapiwa nachiremba watatu tinavo vamwe tiwapei mukana. Ngati ngatibatsiranei. Chiremba vanga vachitaura apo handiti ka? Vachadzoka. Eh, kumbotora befu. Eh, Kumbotora befu vachadzokawo chiremba. Ndo vandichasiya muchitaurawo nani navo. Zvino ndambomhanyawo nai zvakanaka. Regai nditaure nhau yakanaka mukati menyu nai. Zvikaita sekuti ndambobvunza kuti kune muyera moyo ndizvo? Mm. Vakasimudza ruoko vakati ndiri pano, ndikati akauya semuroorwa ndizvo? Zvikanzi auya semuroorwa kune nhau neshungurudzo inoitika kubva kuzvibereko zvake naiye futi pache zvake zvichabata nekumushungurudza ndizvo? Tidairane zvaka ndodzoka kudare ripi iroro nokuti dare iri ndiri kuona rakamira nenhau dzandiri kunyatsobvunzwa ndiri kunzwisisa kuti nyaya dzandiri kubvunzwa nenhau dzandanzwa apo dzine hurukuro yemusha wani wenyu zvichinzi muyera mwoyo ndamuona aenda kunobudirwa aenda kunobudirwa azvidudzira kuti mukati memusha mune nhau nenhoroondo dzirimo dzokuita sekuti kune vapenyu vanongoparara zvisinganzwisisiki vamwe nevamwe vanongonzi vaenda kwakati havadzoki zvakadarowo kune vanoenda vachirarama nevanoenda nekufa saka vanoenda nekufa ndo vandiri kunzi na zvichange zvichakuuya zvichinetsa kumuyera mwoyo mangwana ndazoona mazogara dare asi richava iri mhosva kumusha kwaani Murizvinzwa zvandiri kutsanangura. Saka nhasi nhau yekutsakatikwa kwavanhu munoinzwisa nekuiona. Zvikataurika nhasi tichiti isu munobvunza kuti baba asi zvichinzi kune vanakomana vamwe vane nhau nenhoroondo dzekunzi vanogona kuenda zvokunotsakatika. Vamwe ndokunoparara kufa kusinganzwisisiki. Zvochidudzira kuti kune mweya wekunwa mishonga nemweya wekuzvisungirira nemweya zvakare wekungonotsakatika nesango kuenda. Ndozvitsvaga ini ndonzwa Kune nhau dzirimo mumashure ndokuti kune munhu wemukadzi wakaparadzwa musuo renyu zvisinganzwisisiki ndokuti mudzinza renyu asi mweya wemunhu wemukadzi iyoyo ndoona uri kungosimudzwa uchinzi waenda pana nhingi wobva ipapo wonosimudzwa zvakare uchienda pana nhingi ndokuti mukati memusha wenyu mune chitsvuku chiripi saka muchitsvuku chirimo ndochandiri kunzi natenzi naizvozvo nhasi hazvisati zvapera Nhasi dare renyu ringauya richinzi riri kuda kubatsirwa izvi, asi kune zvizhinji zvichatsanangurwa kana muchinge madaidza vana chiremba vasvika mukati memusha wani. Vana chiremba vachasvika musha menyu, ndiri kukumbira musavape dhora. Mazvinzwa? Torai vana chiremba vaite basa, kwete kuita basa remari. Pamabva kuremi muchibvisa mari chimbodaidza vana chiremba vana chiremba timboita cocus yana chiremba vanotenderwa kuva pano sana chiremba vamboite basa ravo sana chiremba pachena risina kana mugowe kana muripo wanopuwa ndokuti vaite basa kwete kuita basa rekuti ndichashanda riri basa remari tatenda ndiri kusiirai dare irori chiremba muteedze dare kuti zviite zvakanaka Ah, imi mukaenda neni ndotosiyawo. Chiremba, matsanangura tati dare ratisimudza kuuya kuno ndera baba akatsakatika. Ndakupindurai asi hamuna kundinzwa. Hamuna kupanzwisisa. Zvanzi kune vamwe vanhu vanongonotsakatika. Kune vamwe vanozvisungirira. Asi zvose izvi zvamuri kuchema kuti kuna baba akatsakatika, ndaona baba iye amira kumunhu wemukadzi ndokutaura kuti muroorwa mukati memusha wenyu. Kana zvadaro imi ndaona mazotora mhosva kubva kudzinza remukadzi upi iyeye. Murume enyu aripi nhai amai? Ndimi vandikutaura nemi makanditarisa nhai. Saka muri kunyanya kuchema chema kuti ah wakomana Zvakanaka amai nababa, imi mose muri mukati menzvimbo ino, mese munofanira kuita chinhu chii chimwe chete. Maita chinhu chimwe chete monzwisisana, asi ndichiona muchisumuka pana apa ka mazvake mazvake aya, mazvake mazvake aya, kubatana nokuti muri mudare rekwamambo, hapana anobatana nemumwe ba. Zvakanaka. Ndikubatewo muromo munodzoka henyu mudanga. Ini chikumbiro chete kwamuri yemi zviremba musati maenda kuti mugobuditsawo mhepo ibude imbotaura zibude dzikurukure nevene vadzo kuti vagonzwisisa ramuri kureva neramuri kupanda. Asi kana zviremba zvikapeta machira ini ndopetawo. Munenge matiramwa, munenge matiramwa. Nokuti Ende matotisiya tatoti zve zvinobatsirei kuti isu sezviremba tatosara zve topanda matare toti tata tapanda matare tiri kungopa vanhu chete. shushikano yepfungwa mutoro tisina kuvapa pamusoro zambuko. Ndiri munhu handisi sekuru. Mazvinzwa? Isu ndozvatingoziva chaizvo chaizvo kana taakuisa kwedu. Mudzimu kana wauya unenge watouya, kana waenda waenda. Tikuda kuti tibatsirane pasiiwa nasekuru pacho tinzwe kuti chiri kunetsa chinyi, pasarira ndepapi. Handiti sekuru anga apedza here kupanda dare, kana kuti apanda bvaakudzei kuti ndikuda mubvunzo? Ati ari pakati pekupanda pangu. Mubvunzo anga ari pamubvunzo. Ari pakati chakuratidza kurowa namo namo, but anga ati pamubvunzo. Asi tsanangudzo tatambodzitsanangurirwa chidimbu chechikamu chenyaya yaitsanangurwa yanga yaitsanangurwa nasekuru mudare ye funga Madzibaba. zviro zvinoomira mushe mumusha, Makwini. zvinoda kubviswa nezvinoda kudini. Ndofunga sekuru vabvura kumboti tsanangudze tsanangudze, ndofunga ipapo hameno kana pasina asina kujekerwa. Alright. Inini ndiri kukumbira Kutaura ataura zvanga zvichitaurika futi patatiri kumusha neumwe chiremba, ende chiremba uyu manga muchiti mimi mamuchipindirana naye mataurira mamuchiita. Chiremba uyu solution yake akasiya ati ndikuneutraliza magadhi anga ari panapa, because pakaitirwa ungano iyi ndo pamusha pababa pababa ivavo wamati wane magadhi. Ii, ina handizvizivi. Achiri amangotiza akasvikuru. Ini ndanotiza, ndiripo. Ini ndiripo. So ipapo mibvunzo yanga ichipo yekuti izvo mibvunzo yanga daro. Ndangoti ndakuti shamwari ndika tanga ndakangana. Ndonzi Bigi, sekuru. Bigi, Bigi, sekuru Bigi. Bigi pawaenda tati tine mubvunzo kuti magadhi akaiswa kuchengetedza Vaenda bhengi. sekuru, ndikukorekitei. Inzwai pamusoro iyi. Mati magadhi akaiswa kuchengetedza bhengi. Handiti ka? Magadhi aya aiswa kuchengetedza bhengi. Anobviswa sei pabhengi apa? Because achiripo pabhengi apa. Pada kurarama. Chimirai Pada kuraramira. ndikudzidzisei. Izvozvo ndogona kukudzidzisai pasina sekuru. Mazinzwisisa? Ndogona kukubatsiridzai. Wanziwa nemagadhi ndewapi? Ndimi baba. Chinoitika kana panzi pane gadhi aripo, zvakafanana nekuti chinenge chiri chikwambo chakasiwa paumba. Maybe makawirirana kana kuti hamuna kuwirirana, handiti? Nachiremba akakusiyirai, because kazhinji kunonzi kuchengetedzwa paumba kana kuti kugadzirisirwa paumba muchipiwa inonzi ruchengetedzo. Munenge mapuhwa gamba rinokuchengetedzai paumba nemhuri yenyu. Mazvinzwisisa? Vana chiremba pamwe pacho vanga vasingazotauri ba kuti tiri kukusiyira muchengeti, waingoti tiri kuvhara kuti varoyi varegere kuzopinda, kana kuti vanoda kukukandira zvakaipa waregedze kuzokanda pamba pani pako. Kana vakakanda hazvifaniri kupinda papi. Zvakafanana nemunhu unenge waisa gedhi pamba pako, ukaisa key nejurawo, ndiani anopinda pamba ipapo asina kunoka? Handiti? Saka zvakadaro, kana manzwa sekuru achitaura kudaro, imimi zvakwamuri kuti munofanira kurimemba kuti akauya wacho ndiani, handiti ka? Kana maziva kuti akauya ndiani, handiti zvakakosha kuti munogona kutsvaga sahwira anokuperekedzai ikoko kuna chiremba akasokubatsirai. Pamwe akafa hakusisina, asi mhuri dzake kana dziriko dzinofanira kusvikirwa, dzoudzwa zvakanaka. Isusu tauya takambobatsirwa, kana ari sekuru takambobatsirwa nasekuru, kana ari gogo takambobatsirwa nagogo, asi chiripo ndechekuti tauya kuzotenda. Munonzwa Shona? Saka zvatauya kuzotenda, pamwe muchasvika ikoko kune mudzimu uriko uri kutobuda, handiti? Kana waakubuda unogona kutaura kuti ah, ndiri kukuziva. Kana uri nezibet, ah, ndiri kukuziva, handiti? Saka zvandiri kukuziva, saka iwewe kana ndiri kuda huku ndipe huku, handiti? Kana uda sipo ndipe sipo, kana uda mbudzi ndipe mbudzi, handiti? Maakuwirirana nevanhu vekupi Ikoko. Zvatopera, vanhu votopairwa, toziva kuti one down. Ndapindura zvakanaka here? Asina kupanzwisisa. Tatodzokeza gadhi apa. Eh. Munenge muna chiremba, kwete sahwira yenyama. Munenge muna chiremba anoona kuti Asi sekuru pamusoro iyi. Tinoenda tiri tese semhuri tibve munatsoona kuti amen. Wangu. Nekuti muri kuda kudzosera because gadhi iyeyeye atoripowo futi pakukushungurudzai kana mumba musha menyu mune zvinhu zvakashata anopandukawo mazwisisa saka munenge mangobatsirana moona kuti uyu apedza ageza maoko atopairwa handiti zvatopera kana pane uyu anozvawo mudhara uyu zvotongodziwa futi izvo kana uyo anazvo zvongodziwa futi zvipi mocheneswa musha mosara makachena handizve mhuri yosara ichigara zvakanaka ndakupindurai ah, mubvunzo futi nyaya yekuti munhu ane mabodyguards ake Kukumbirisai vabereki. Munhu ngaazonzwe kusununguka mwoyo wake kwete kusunga. Mm. Waya wamunonzwa kuti wanga wachifambira kugadzirisa nyaya kukaita rufu futi handiti ka? Mm. Nekuti gadhi anenge andoripo ende chake ari pabasa kudifenda. Saka munhu asangonzi una gadhi ka wongoti e moti takudai wongoti e ngaanzwe kuti ndakashandirwa ndikachengetedzwa zvakwana mhuri yakuchema ndauda kudzoka kumba regai ndichinosarende tingaende takadai so da kupai muenzani sekuti ndingavasa chiremba inini mouya makadai so kana nemarori kuti takuda kudzokesera muridzi kana asati akuti ndakudzosera munonyepai achonzwa kuda zviro zvake zvinonetsa Mibvunzo. Tone kupendera dare. Ipapo panozoita futi dambudziko rekuti munhu unogona kubvunziwa kuti zvinhu zvawakapiwa izvi zvechokwadi hazvisi zvinhu zvakanaka, zvinhu zvisina ucharurama mukati memusha. Ndobva ndabvunziwa inini ndakanga ndiinazvo, ndobvunziwa kuti zvionepi zvinhu izvi. Handiti pamwe chiremba uda kuzama kuti zvidini zvidzoke kwazvakadini kwazvakabva inini ndakazviwana ndobva ndati handichazivi mirai ndipedze two wazvanzi horaiti chibvisa pawakazviisa zvinhu zvako ipapapo pawakazviisa kuti zvinhu zvako zvinenge zvakachengeteka ndobva ndapindurazve mubvunzo wekuti handichaziwi Pamusoroi ndikudavireiwo zvangu. Munoona kazhinji zvinoita ndezvekuti vanhu tichikura hatifambi pamunhu mumwe chete. Muri kupanzwisisa? Ngatipe muenzaniso wenyu iyeki iye zvino mafamba n'anga ngani dzamaenda. Pamwe pacho unoenda unopiwa mvura, pamwe unondopiwa mafuta, pamwe unopiwa muti. Mangwana ukazonzi une pan'anga pa, yawakaenda yakanokupa zvawakapiwa mm. isingatauri kuti wakapiwa mafuta zvinonetsa kuti uzoziva kuti ndakanopiwa kwasekuru Gibson. Ndoona izvi zvatiri kutaura nezvazvo izvi zvinozikanwa but maybe papo chaipo chaipo wachaziva. Andoda kudavira hangu maiyo kuti kana munhu atsanangurirwa zvinofanira kuti atsanangurirwe kuti wakapiwa mafuta iye anobva aremember mupfungwa dzake kuti munhu akandibatsira akandipa mafuta ari kumalawi asi ukangonzi une zvawakapiwa iwe pamwe wakapinda n'anga dziri more than 10 unoziva sei kuti munhu akandipa zvandi zviri kubatwa nhasi ndinhingi apa pane tsanangudzo sekuru regai tikupindurirei ndofunga pamwe isusu tiri wana tinoresva kutaura imimi muri sekuru ka handiti muri mudzimu aiwa handisi mudzimu oh, muri live kunge inini ndiri live kunge imimi alright eh. regedzai ndikupindurei tigadzirise pamuri kutaura dare rataurwa pana baba ava inini sekunzwa kwangu wanzi wakapihwa ruchengetedzo magadhi ekuchengeta paumba handiti kana kwanzi magadhi mushonga unoiswa paumba wekugadzira paumba handiti munhu odeketerera mishonga yake yoti chisara panapa uchengete mhuri dzipi idzi hazvisi kureva ba kuti chiromboba mushonga wechikwambo hachisi chiromboba Chikwambo imhepo inozotanga kuzoshungurudza vanhu mm. nekuti chikwambo chinogadziriswa nemweya wemunhu akafa inondotorwa makuwa mm. youya yozonzi yokuchengetei handitika mm. saka munhu uya kana apanduka asingachadi kukuchengetei anokuurayai manzwisisa saka nyaya iripo point of correction nyaya iripo chaiyo chaiyo mm-hmm. wabereki awa Baba ava ndivo vanoziva ivo nemukadzi wavo kuti Chiremba takashedza achiuya pamba ndinhingi handiti ka? Saka zvaari nhingi pamwe pacho hapasisina asisiri mupenyu asi ndopandati pamwe anenge ane mhuri dzichiriko kana kuti wazukuru handiti ka? Wanotsvaga chiremba wawanoda achiwaperekedza nemhuri dzavo ka kwete dzese gurupu ba wanongoenda kana warume chete chete wachimboenda kunonzwa then wakanzwa wonzwa kuti kuri kudiwei pamwe vanenge vasina kugadzirira handiti wodzoka woudza vamwe kumba chiremba uya ndiye anozokwanisa kuzoenda uko achizosimuka nemhuri yeuko ichiuya ichitora futi mhepo yavo papi pamba peawa manzwisisa chiremba achitarisa kuti zviri kuitwa nemazvo here mhuri dzichipairwa dzosara dzakachena toti one down iroro rajeka pamusoro iri pane mubvunzo wataurwa nababa ava vachiti kuti zvinake munhu anofanira kuzvipira saka ndokumbira kumbobvunza wangu nababa kuti baba makazvipira here panapa asati tauda izvozvo mbomirai munzwa munonzi wana sani imhuri yani wana sango inzwai zviripo izvezvi izvi hatisati takukupai folo yekuti baba ari kuzvida here because hamusati maana chiremba anoda kukubatsirai idare chete ramuri kupandirwa manzwisisa kana maana chiremba wamunoti a ah, awa chiremba ndiye atiri kuda kusimuka naye ada kutibatsira kana tona chiremba tikukudai mese handiti muzotibatsire ndo wana chiremba ndo wanokwanisa kubvunzana nababa baba honai zvamune zvinhu zvakati zvakatorwa munosununguka here kuti tidzosere kana kuti munosununguka here tiripo tiripo tese tese takachamira ipapo tiripo tese tese vanhu here pakubvunza apa nenge tiri tese mune muripo muripo makadai dare renyu rapera ndikunyanya urebetsa chidzoserai feedback kuna kuna changamire pamusoroi ndokumbirawo kakubvunza shamani tine imwe nyaya ka yatafambira inova nyaya yakonzeresa kuti tisvike kuno kwandira before yemagadhi nemazvikwambo whatever zviri mumusha zviya tiri kutsvaga pamusoro mira ndipedze yemagadhi right pamusoro toda kutenda vana sekuru nemhuri yese iri pano chinoitika unononga kuti uri kuchengetedzawo mhuri yako ngekuti hazvina kutanga nhasi munhu ukaita mhuri ukashandira mhuri yako ichinga inoonekera ichionekwa michero yayo haumboregi kunongedzwa kuti wakadini une zvauinazvo handizvo kana dai usina ba unongonzi onai ndizvozvo right saka apa ndiri kutenda ngekuti inini handina kudaidza chiremba ndakatopuhwa tunhu twokunzi enda waisa apo nepapo nepapo hapana kuuya chiremba ndakatotakura ndega saka izvo zviri kutaurwa kudai ndine chido chekuti ndiende pandakatora ipapo pandakapuhwa ipapo ndichitaura nawo chironga kuti zvidzoke zvibve ngekuti ndo zvada zvada mhuri Hanzi zvada mhuri sekuru sekuru ngoma bhiki ngoma bhiki zvada mhuri ah, ah, ngoma bhiki zvada mhuri nekuti mukangoregera uyu murume achienda dare renyu rinoenda vanhu vanoenda mukasara makadini makahenga dare randinoda kuti inini eh, mubatsirwe idare rababa vamuri kutaura ndo dare randiri kuda inini chete chiremba ndo makupindura kauri Ava vanga vane mubvunzo wangu vada kundibvunza. Handina kuunzwa. Ini achida kubvunza inini kuti nyaya yatafambira isusu before yemagadha neconfusion iri mumusha yasvika papi hatomboinzwa nezvayo nyaya yatafambira tine nhau mbiri wakoma saka kwababa pana kunzisa chii chakaitika here tiri pano padare okay ngatibvunzei handiti ndo nyaya yandiri kukuisirai mudare nekuti uyu murume uyo akuenda taurai tinzwe. Inini ndida kunyatsaunzwisisa nyaya yamukuda kutaura. Handisi kuiziwa ba. Ndibvunzei. Mhuri iyi iri kuchema iyo kuti hatisi kuziva kuti baba vedu vakatsakatikira kupi. Saka imi sezviremba mutibatsirewo. Takangoimedurirwa nachiremba wakutanga. Hamusi kuziva kuti baba venyu vakatsika vakatsakatika sei. Muri kudawo kubatsirwa nezvino. Machiremba mauya. Oraiti. Saka mudare haina kubuda ba. Mudare haina kubuda. Haana kuzozadzisa Haina kuzadziswa. Madzibaba wamboiti dha. Saka inhau iri kuda kuti Saka kana yatombonzi pane vanhu vari kutsakatika zvisakatsarukana. Nezvekuta kuti nyaya yataurwa but haisa haina kuudzwa kuti baba vacho waripi. Ndo zvekutsakatika kwacho. Ndala imimi mukaurayiwa apo. Pakaita makore mangani? Pakaita makore mangani? Ngoma bheki. Haifambi zvakadini? Matare enyu akawandisa imi. Matare enyu akawandisa. Akawandisa matare enyu. Saka zvaakafa ne 12 zvamakamushaya ne 12 years makazomuona here? Kana takutsanangura izvi zvika izvi tisisina chiremba tinenge takungotsanangura. Tungotsanangurawo hedu ini handisi chiremba be. Tazvitaura wani. Hazvina mhosva. Ini ndosaka ndati inini ndandida Pamusoro yemhofu. Zvichida mumhi. Pamusoro yemhofu. Pindai nemo mhofu. Nekuti mumhi wangu munotarisira kuona vanobatsira vaine yababa. Ini sekubatsira hangu kwandinokwanisa kumbudisa chete mufi. Ndo nhau yandinokwanisa. Nekuti kuti nditsanangure magara makatoera munhu wacho kare. Saka handina chamundotsanangura mukachitambira. Ranzwikawo zvakanaka. Pakubuditsa mhepo yemufi zvichida muchaziva zvakawanda, zvichida pachabuda mhepo dzakawanda. Ndo nhau chete. Hazvina mhosva chero vatanga dare vandiramwira dare. Hamuna kuramwirwa mukaremerwa chera varipo pano. Ndokumbirawo hangu vana venyu vasikana kana vatatu chete vauye hava. Vana vemumusha medu. Kana vese mukatiza vamwe vana vamwe vanoti hatidi. Vanoti hatidi wese ngawaenda. Sekuru wese ngawaenda. Hapana anosara ba. Nekuti nhoroondo dzinoda pane vanhu vakasvika. Ngawaite wese. Ngawaende wese. Tese vasikana vacho ngavauye vese zvatida anoramba. Endei zvanoita. Kana mambuya makanga. Handichaoni manje. Munomutocharikira zvimwe zvinhu. Mupiwai flow kuti uchitai chidai. Munoere. Nyika nzvimbo vakava naShumba Mutasa. Toti pamusoro ikayemika ana Museyamwa mukauru ndiro rikabasa kumbira kamugotibatirawo basa kutsira mhepo toti ka kuvaera kuvaera bere Handina wandakataurira kuti chandasangana nacho chihombe musandivhiringidze. Musandivhiringidze. Musada kuramba mhosva dzamunoziva vakomana. Gadzirisai misha ite zvakanaka. Muri kupera kuti fyu. Wati zvakaku tete mati zvakakurova chii? Ndaka ndakatumirwa turo. Mamuri pai pamakairi zvakaita? Pamba ipo apa. Apa paine hondo apa. Pamba uyu musha uyu. Ndakafira ini. Ndikutaura zvakawanda. Totaurai zvese nokuti taurisai vese hapana usipa. Saka tete Nesu sibheri varipo. Kutambura chitotitaurirai zvakawanda tete zvatisingazivi. Kubvunza mukoma Rinosi. Toda kutoziva vana vana Bhabhura, vana Rinosi, Ndati vana muchapera Watseni. mese kuti Vakapera kuenda uno. Handiti ngozi. Chii chichapedza? Kungofa kwamwana here kana kuti Mama tete zvanaka tete. Ndikutaura mandidaidza inini mandidaidza kuti nditaure kuti ndakafa sei ndakasangana nei. Ko Rinosi. Aiwa kani zviri kubatsira. Zvavari kutaura zvavari kutsanangura apa. Vakuti kuti madaidza inini regai nditaure zvangu. Kana ari zvaRinosi ndidaidzirei Rinosi daidzai Rinosi ega auya asvika. Ya ndizvo Zvavari kutaura apa. Tsanangura sahwira mufiro wako nezviri kunetsa. Ndakatumirwa tunhu vakandiponda. Nani? Mandidaidzirei pano panai sawira. Sawira. Mandidaidzirei pano. Danga rinorongeka zvakutanga musina kurongeka uchaenda munhu pasina chinhu one chemabata mese apa. Unofunga kuti mandaidza kuti ndinyepe Ah. ndazwa kuti mauya kwamambo Mutasa. Hakusi kwamambo Mutasa here kunoko? Ndiko. Ndokumbirawo Mandibudisi kuti nditaure. hama dzangu. Nyepera, nyepa. Musataura mese. Pakutaura kwacho muri kuramba muri kundobvunza kuti Mubvunzo wani? wakawanani munhu ari kutaura muri kuramba muri kundodzosa. Tiri mumatare kwamambo tete tasangana neimwe challenge yekuti mukoma wenyu Rinosi hatizoziva kuti akatsakatika sei. Ndiwo imwe nhau yakuti munzwe noise musingachazivi kuti tiri kubvunza. Saka muri kupokana here nevanhu vematare vari kukutsanangurirai? Tiri kuona paine vanhu vematare wamuri kudaidza waimutsanangurira waimutsanangurira. Kuruzi mweya wadaidzwa apa ndewe murandakadzi. Mweya wemurandarume hausati wadaidzwa. Kana munodaidzawo murandarume, chidaidzai wobudawo uyo urikuzvimirira hondo yake semafiro akaita. Tsanangura tete firo yavo. Zvikapera panenge pakuuya umwe munhu. Eh. Vari kudei kuti tete vanhu nyaya yakaitika iyi zvoitwa sei? Taurai navo. Ndozvamakuda kubatsirwa. Tobatsirika sei? Kwete kutobvunza umwe Apa munhu. tete pogadziriswa sei apa? Mukoma wakakanganisa. Po pane here Ndakamborwara here mukandimaira? Tina. Chakaitika. Zvamataura zvedu makataura. Chakaitika. Tatonzwa mimi muchitaura tete. Kuti ndimuzoti tete wafa. Chii chakaitika? Tatiri kumbirawo kuziya. Vana baba, tatiri kumbirawo kuziya. Boss uyu asi munhu wemutora mutora nemweya vanhu wee. Batsirikai ipapo apo. Tibatsirewo tete. Handiti makaendeswa. Ah. Kana kuine wakaziva tete. papi tete? Handiti makaendeswa kugondo. Makazoenda kunoto. Power racho rinonga riri papa. Hamusi kucommunicate zvinhu kwazvo. Bata maoko ayo. Mudeedza munhu motadza kutsanangura nyaya yenyu. Hamufaniri munoshandisa munhu here? Pawangodira huya pedzana nawe wawo. Chapedzerana. Eh. Vava rova chero ivo vakakubaya ivavo. Tamba navo. Vaise mugango. Chitora masoja ese ari mumusha Ah, imomo vanoshandisa. vakamubaya. Mufambe mese muri timu. Chiitai timu manje. Taura nami. Uri mwana mudiki iwe. Andimbozivi chinhu. Mazuva. Asi chandiri kumutaurira mukasasimba. Kana ndakagara hangu panapa ungakuseka. Ungazvinzwa sahwira. Ende umwe uri kuda kuramba unyepera kuramba zvinhu zvaunoziva so. Ndo ega here musharukwa akashata uyu. Inini Maria. Eh? Zvishandirei. Ndo ega here musharukwa uyu. Nhai sahwira. Ndati inini Maria. Mubvunzo uyu. Inini Maria. Sahwira, pari kundonzi musharukwa uyu ndiye ega here? Ndidzoserawo masure. Ai, ndazwa. Chizorora sahwira wangu. Ndichakudaidza. Zorodzei vanhu kana vane zvekupindura vanhu ndiri kuona kuti vanhu vasati vane zvekupindura. Enda mumusha. Enda mumusha. Handinouya sahwira, kana ndauya ndokudaidza. Zviriko zviriko uko. Enda mumusha sahwira. Ndauya ndinokudaidza sahwira. Kana ndasvika ndinotokutaurira kuti ndasvika. Kubatsira. Ya, chifamba zvakanaka sahwira wangu. Kubatsira. Ndanzwa. Enda mumusha ndakabarwa. Batsire mhuri idzi. Ndazvinzwa sahwira. Chifamba zvakanaka sahwira. Chiremba enda. Dare richipo rinos. Rinos asatabuda ka. Nyaya tichidza pano ngezi. Nguva dza Imhofu yangu pamusoro iyi zvigogo chera ndoshanda pano. Ndatounzwa dare ratotangwa ndine munoona kuti zvirikufamba sei. Ndoda kuti mubatsirike sekuru mhofu vana vakubatsirei. Hongu mhepo muda kuti sanhinge akafa sei akafa sei, tsvagai solution kuti sekuru mhofu akubatsire pakutanga pamishonga. Ndatsanangura kuti tiri pamusha handiti ndo foundation yezvinhu zvese kune vazofa nekudii nekudii. Munopedzerwa nguva mhofu vachaenda musati mapedzerwa solution. Kumbirai mhofu kuti vakubatsirei panhau yeurongwa ushereketwa huri mukati memusha. Mhepo neimwe inozokwanisa kuzobuda ichitaura maamusha menyu zve mambobatsirwa kasosho nekuti mubatsirwe zviri kukonzeresa. Amen. Asi tatida kudzosa mhinduro Ah, mina. kuna tatatiye pano tipuwe matipuwe Imimi imimi ka. tipuwe tsananguriro. Izvai zvakuru. Imi itai zvandinokuti handiti ka. Ramata next stage. Imi ndiri panapa imi. Uko hakusina basa uko. Okay. Ngatifambe kusvika pazvooperera. Kana mawirana nachiremba kuti aye mumusha ndinge ndiripo. Opinda mumusha oita zvinoitwa kusvika zvapera. Eh. Alright, Imi itai way forward. Chisiyana nini Usina nezvinokupa Itai way forward. Dzoka mane ruponiso. Imi itai way forward. Tinotenda mhofu nekuti zarura makwara kwamuri kuita. Saka tinongoti tangoti mhofu watidini mutipe gwara tione mabatiro echi inyaya dzacho idzi. Mhofu Ndizvo. Mutipe gwara. uri kurema here ndikubatsirei? Ndikupereka ndikubatsira aita mwana wababa angu. Ndimubatsire. Dare nderakanzi mutoreri dare. Ah, dare nderedu tese. Rabutanga vamwe tezvi. Pakasara wani. Nekuti Saka isu tamira hedu hatitizi mata nokuti mhwere dziye dzichida kupona. Rega ndivabatsire mhofu. Yaparurwa asi handidi kudzoka kumashure. Ndoda kutangira pamasira. Muchembere ndise chigariro. Nawo kupisa. Ndeyekuti baba akatsakatika. Baba akatsakatika zvikazouya zvoonekwa nachiremba akangoitawo semi kuti a munhu uyu haana kuzvisungirira po zvakazoonekwa akazvisungirira. Pane zvakaitwa vamwe ndemuno mumusha masango zvikazoitwa kunge akunzi asungirira. Saka nhau iyoyo ndo yatiisa kudare ramambo. Ndo yatiisa Chiremba akaita dare renyu haana kuzopedzera. Ndiye akatanga kutaura nhau yekuti baba haasi kufa zvakanaka. Saka pari zvino hatichadi kuti tinyanye kuti bvira uyo. Hatichadi uye Ndo zvandoda kuti kana muchienda kuna doctor, handiti mabva pana doctor wekutanga haana kupedza dare renyu, hatimushori aita pake akakwanisa pake, handiti masvika kuya mutange kuti tanga kuongorora kutsoka kuti zvakamira sei. Bvunzai pana sekuru vanga vari kutekaidza, vanga vari panapa, vanga vari kutekaidza mazviro kwazvo dare ndavanzwa vachitsanangura, vakatsanangura dare remusharukwa vakazenge vaenda. Ndizvo munofanira kunzwisisa dare kuti rakamira. Ava mhofu ndii ndatovadaidza ndikati pano pane nguva inoshandwa nenguva isingashandi. Mukabudisa mhepo dzevafi muchaswedera kungobudisa mhepo dzevafi asi pasina chara kudini. Itai kuti vazukuru vagadzirisa mbuka. Unodzoka futi mozouya futi chiremba kuti muzomuona wokunzi chiremba mambo acharamba achikupai ana chiremba emahara. Saka matoona mukana batsirwa mujekero pamunouya anonzi makwati. Nekuti nhau zvainoita vabereki inhau kuudzwa nhau hakupedzi dambudziko. Zvekuti mukaenda kuchiremba mukanotarisa wobva wanzi Vakaturika une makumbo, BP musaturika makumbo. usina kuzopiwa mapiritsi acho eBP inodzika here? Saka mhofu ngatiite zvekuti dare ripere. Saka nhau iripo ndeyekuti munofanira kuti muwane rubatsiro mopiwa miteuro, asi nhau zhinji iri kumba. Zvakanaka, rega ndifembe ndifembe ha? Alright, sorry henyu, mabatiro anogona kusiyana. Baba Roy. Ini ndiri ku- Chiremba ndowarumatare. Nhau nhau zva femba henyu ndichitsanangura. Fembai musharo. Nhau zvairi nhau zhinji zvairi kumba. Eh, baba venyu vamuri kuchemera kuti munoda kunzwa kuti chii chavakasangana nacho vanobuditswa asi kuti zvazvinoita ndezvekuti musati masvika pane munhu wamuri kuda panotanga pabuda dzimwe mhepo idzi dzamusiri kutsvaga nekuti dziri kutoziva kuti yamuri kutsvaka ikabuda isi hamuchatitsvagi saka idzodzi dzamusiri kutsvaga ndidzo dzinotanga yacho yamuri kuda inozopedzisira vese ava vabuda ava vachikuzivisai nhau yavo mechiirongedza kana dziri ngozi mukaripa imwe chete dzese dzakutodini hadzo dzakuda kutoripa ndizvozvo inzwai kamu dare ravapwere ava vari kutsanangura dare ravakapedzisirwa nachiremba kuti kuna baba vakafa zvisina tsarukano uyezve ndozvingadai nekunosunga chiraramo ndizvo asi tinoda kutanga nhanganyaya kwayakatangira handizvo togadzirisa handiti chii chiri kukonzeresa torapa here mavanga tisingarovi mhakure yakasimudza musoro muri mukati mekunge muchigadzirisa nhau yekuti uyo akafa sei muri kutsvaga wakatofa asi kune vapenyu vari kurarama vari kutambura kana kuti nhasi uno mwe anogona kudonha muri mukati mematare nhau iripo hombe ndeyekuti vazukuru mungamedzwe netsanangudzo muri matare ndizvo nhai mhofu eh, vazukuru ava mhofu vanoda kuti vadaiswo musha matsanangurwa kuti mune miti isina kumira zvakanaka ngamusvike kana nachiremba wokwachura kana zviri zvikwambo zvodamburwa kamasikati machena zvodamburwa zvobva zvapera ndizvo zvadambura wachidaidza mhepo imwe neimwe handiti yochitaura kana iri ngozi imwe neimwe ichiperekedzwa kana ari mukati momusha wanzi uri kudei kuti urigadziswe uripirwe handi nekuti mukaswera kutsvaga mhepo dzemafi dzino mapfupa ari kumuka zveshuwa iri pfupa ikamuka uyo achamutsawo pfupa rake achamutsa gore riri kupera tangai kugadziriswa pekutanga kuti zviro zvinake kana magadziriswa zviro zvekuti zvinake mhepo hakuna mufi usingatauri munhu akamuuraya unotaura ndokunga panga pane mhepo yanga ichibuda ichitaura ndizvo handina kuona kupokana kwematare izvo zvinhu zvamagara tsvagai wonye iri kutakanyira muvhu mobva mauraya mba mapedza makuchitanga kutsvaga kuti ko mbudzi iya yakauraya ndiwo zve wakauraya here ko nhingi uya uya akauraya ndiwo nokuti iyo mhepo kana ichinge yabatwa kana uri mweya wechikwambo kana uri mweya uchataura ndakakonzeresa chakati nechakati nechakati zvangu ndangoti ndingobatsira mhofu kuti dare ripere musiyana eh, dare ripere vazukuru vajekera nekuti ringadoka mukati mhepo yeuyu ngaibude yauyu uyezve mhepo yemunhu musharukwa mukuru haibudi sematsanangura aita mhofu kuti kune chinenge chakataka chinenge chakatsipika nandi mm. kana musha mune gona rakavharirwa akatovharirwa mugona haasi kukwanisa kana kutaura uyu imi muri kumuti buda utaure anotaura chii wamunoda kutsvaga tangai kuparadza zviri kutaurwa zviri kukonzeresa zvakamedza chikara chakamedza kana chinge chaparadzwa mhepo iri mukati mo ichabuda yega yega kana mune vanhu vashanu chataura kuti ini ndirimowo mudende umu mm. ini ndirimowo mugona umu umu ndirimowo mugona nekuti ndoriningisa ndorichechedza mukati memusha wenyu mune gona rehurwa ende mune gora riri kufema gona rine ropa handi marinzwa nokuti ndoriningisa ndoricherechedza kuti riri kutsanangurwa kuti musharukwa haazi kupokana nazvo handi marinzwa ivo man'anga ivo vaprofiti ndo ane mhosva ndo ane mhaka handizvo vanoriningisa varicherechedza vataurisa kuti oi icho enda unobatsirika musharukwa oritora achiti ndikugadzirisa mhuri iye ochipakatiswa chakaipa handi muti kana uchinge wamera muti wapfuka muti wamera handizvo kana muti wanga uri mudoko nhasi muti wakura ndowati kutaura kuti ngaugoborwe kana wagoborwa muti uyu kwakuchiningisa zvakakonzereswa nemuti wakazunzirwa vese vakazunzirwa marara kuti marara akazunza akasvika ende kugoborwa kwawo muti uyu ndekunodai sezvambotaura musharukwa kuti ndakapiwa miti miti iyi inoshanduka ende Ike zvino ivo vakaenda vakanotsvaga vega pavakaisa vanogona kuzvishaya. Mhepo inokurangaridza, mhepo inokutaura kuti rangarira wakaenda gore riya kwaDickson, waenda kuDickson wakavamba wakadai. Handiwarinzwa? Kana ukasvika kumunhu akapiwa zviro izvi, anonosvika achitaura zveshuwa baba makauya gore riya rakati. Nandi? Kana mukasataura kumasvika kuna apwere zvataurwa nemusharukwa abva kubva mudare anotaura kuti aiwa baba vangu zveshuwa vairombesa. Handizvo here? Eh, vakarombesa. Pamwe pacho unogona kutosvika kune bhuku rakataura nhingi akauya akatora chakati nhingi akauya chakati akasina kuripira akaripira. Dzimwe dzacho hadzina kuripira. Handina hangu kuda kuti ndidzoke kumashure. Ndati ndingokuudzai pekuti mubatsirike. Munogona kupera panapa kuti toda kunzwa mweya vafi mobva pano hatina kugutsikana toda kuti nhingi ataura. Ah ah achataura. Tangai kuparadza chakavharira vanhu ava. Kana chiremba wedu munowanikwa sei chimwe kumba? Ah, vachataura nana chiremba wanga vari mudare ini ndangokambira ndangonzi endawo munopfekerawo chihera Takangofanana. Iniwo ndangoshedzwa. Ndazwa dare ini handiri kunyepera ndanzwa dare chinzi chichapinda chiremba mahara ini handishandi mahara handitori chidhoma mahara handitori chikwambo mahara ndotora chikwambo handitori mahara chidhoma chemunhu Maorere takaita. Zvanga zvanzi mahara pano Ah, ah, muwatari tijekerwa muno tingopiwa pano tsanangudzo. chete. Iri Kana ranga zva- riri Kana zvazvemberi Taakuisa musoro tinohwereketa. Zvakanaka ndanzwa kuti hanzi kana chiremba vakaenda musavape kana chinhu ndozvandati ini handipindi musha mevanhu handikunyepera ini ndinotori Iwo musha wepi unongomuka uchinzi wanaka pasina kumbobvisa mangwana dhongi. munodzoka mondiripira kuti makashandisa chiremba musha menyu hamuna Nosara kuripira. imwe kafuti makuibata kuti pane wamakashandisa mahara. Vasarudza dhongi. Saka zvakanaka kuti musarudze. Saka zvakanaka mhofu kuti vanogona kusarudza sarudza yekutsvaga vakareruka isusu zvedu kana mazo homwe dzenyu mazoona dzazinge dzanaka mozodzoka kudare redu. Ichiri foundation yenhau Yematare. maona ka zvese zvekuti panozodiwa chii zvinhu zvinozouya mumashure Ndizvozvo. matiparurira Ndizvozvo. Ende Timuzive. tanzwisisa ende mativhurira zvimwe zvinhu zvanga zvisingatozikanwi nevakawanda so pane kakugutsikana pane vamwe kwatiri tagutsikana kwete kakugutsikana pabuda munhu achitaura saka zvinhu zvese izvo zvinozouya mushure zvemari zvekuti panodiwa muripo wakadii wakadii nemadhesi sandizvo Yawa dare ramhofu mhofu ndimi wadatora dare randiri. Aiwa, dare ndirimwe. Mhofu kana mara ii mhofu ndobatsira imimi. Alright. Tinozotaura namhofu ine nichibatsira ani? Mhofu. Mukuru wangu ndosaka ndazopinda nekuti ndaona kuti pagara muhera. Saka muhera kana achinge ataura ndiye wandichadini? Wandinzwa mhofu. Ndobatsira mhofu. Ndowasara nedare Saka uchiriritira mhofu. mhofu tozotaura pasaidhi here vanototaura ipo pano. Ngaritotaurwa harina makumba. Iro vana mai nana baba takutodawo namhofu.